Ndara mapedza tea. Mapedza tea. Tea. Ya muri Achimo, kasara kasho. Ko chimboni pai kangodzisa matumbu. Chimboni pai ngodzisa matumbu. Rodzisa matumbu yo. Rodzisa matumbu ndapanza apo unotora mvura yaenda siya mujimukeni panza. Umwa wodzisa matumbu. Ko iyo. Yaropera. Yaropera? Nda apa ndaingatadzi. Nezibhuzu rese. Iti yapedza kanti bhuzu yapedza. Yapedza chi? Ti. Muri chiwe. Ti yamamshima ndimapedza. Basi nepurugara bandemire kuti tingamira ipapo. Sauro tikandimwa tinofamba bvisa bhuzu. Mutobvisa bhuzu kozi bhuzu ndodzirowa ti. Wakundijaira iwe. Bhuzu ndeyako ere? Ndingafika. Ti yapikwa mumba mako ere? Aiwas. But ndara nebhuzu iyi. Iti yamakati bhuzu. Iti yamakati bhuzu. Unondifarisire. Mwaweni? Isadza. Chimbomira ndichiri nevanhu. Ndimbomira ndichiri pavanhu. Ndodzosera ini ndichazodata mutengo. Ndara asika ndichiri pavanhu. Tumurowa zvesadza racho. Aiwa. Ndichiri pavanhu. Ungadzosera chikafu chiri tu. Tumurowa. Aiwa, ndichiri pavanhu. Asi kana kune vanamuli. Aiwa. Azviti ungodlaidza pavanhu. Chimwe chiri tuzo ndara chimurowa. Iwe ndanobika mbumu mako. Pana kuti angosangana maroja. Ndizi. Pinda mubasha maropewe nini? Upewe chichaja. Ndara hazvina basa kuti tiri maroja. Tongorowa yasadza. Iwe roja mumba mako ndo roja mumba mangu chama. Nguva yekudla kana yakwana wodla. Nguva yangu yekudla kana yakwana ndoita seiko ndodla. Bari pane problem ero ungosheya kuchikafu. Ngodla tese apo. Tanga wandisheya chako. Ndara changu wani ndombokupai wani. Nombondipa kuti ndambokupai. Zvikoso ndiyateni yenyu. Tanga wandipa, wandisheya. Kono nditi chikafu pane vanhu kudla chikafu pane vanhu.